Saka Jesu ari kuti kune 5 vakapusa dziri mhandara, 5 vakangwara dziri mhandara. Ko vazopusa sei vari mhandara? Havana mafuta. Chechi ikangotamba nekuti uchene ikasaziva anointing break a yoke of bondage kunoita vachene vari patight. Ichechi yaitoprofitwa iyoyi kuti they are virgins and foolish. Vanhu avabe havadi zvawazviite futi. Virgins and foolish. Iriko mhandara kainonzi Abishag, 1 Kings chapter 1. Mambo David akura akwegura, vakaita nharo kuti kurwarero nokuti David munhu wematricks. Saka tikaziva sei kuti mambo varwara mambo David? Zikanzi munoziva here kuti vanodei? Zikanzi vakadzi, vatsvagai mukadzi, titeste nemukadzi. Vakatsvaga mhandara yainzi Abishag vakaisa mugumbezi. David haana kuibata. Ndopa vakaziva zvaudzarwara. Kana kumbobata kana. Uyu wekuti anouraya vanhu achitorera vakadzi. But ari kusiya munhu ari kuseru. Arwara mukuru arwara. Testi iyoyo mukunamata irimo. Ndoichataura kuti shuwa wakafa muna Jesu waakurarama munyasha dzake. Pane pachatorwa zvaunofarira. Zvopfekerwa futi iwe wamudhikoni poita sister vari kukunyemwerera. Ukamusiya Ishe ndopa vachaziva dzakafa. Testi yacho iriko inotonyorwa iyo, unotosangana nazvo. Samhandara iyi mambo anobvira aiziva, yeti mambo iyeyu akatora mukadzi wemunhu akabereka Solomon the richest man. But mhandara yauya mugumbezi kana chaaita nayo ndo picture yechechi yataudzwawo. They were foolish visions. Sei mhandara isina kubereka na David yauya mu wrong time to the right person. The church ikasaunderstanda nguva yatinorarama ndo patinoita mistake yekuramba simba raMwari. Ino Bible richiti in the later days the glory shall be greater than the former. The glory of the later house shall be greater than the former.